Right, mukoma zviri sei? Mushe baba muri sei? No bo. Pane nyaya yekuti currents kune mazigi ari kuuya. Muri kufungawo chini nyaya yemazigi? Uri kuona kuti problem yakatotanga pakuti vakamanya unointroduce zvinhu ka without the real solution patime yacho ataida solution. Iko zvinozviita ungonzi no mabond from today up to 30 pane pasina change streets. Iso amwe survive pamwe ne $5 the whole week chikwira kumbi ma 50 cents. Saka uchatozoona kuti madollar tata kurohwaya kaya tautopinda ma 1 ndotanga izvozvo. But ruzati mumakombi zviri kutonzi vanhu vakutongobata anozati vanhu anozati kuno mujolo ndotanga nenyaya yemakombi yekuti vanhu vakutobatanidzwa 2 pa dollar wotobatanidzwa nemukazi wemunhu waibata. Mudhara ndinoda kubhayiza mudhara kodi ukatorwa madhora mudhara kodi hakuna option tautongonzi madhora saka mudhara pakatoipa mudhara ma1. But unoona sekuti mazigi ndiyo yanga iriyo solution boy here mazigi. Mudhara ipapo kandi kunyeberai hatizivi kuti chazova solution here pazvamai manje haisi solution pozotamba tichongodzokera pasame thing ngamudhara. Remember kuti pakapinda mabhondeka takafunga kuti isolution zigi harina kumbosaina nemabhondi inhau kuti apa tangoslasha mazero kuti akachinja kazita yekuti bond to zigi hapana chambochinja chakanyanyisa pamudhara.